I'm disappointed. Ndambofunga kuti varoyi vanongoroya hama dzavo nemaneibha nevangu. Kubisirwa kunogona kuita varoyi vanoroya Zimbabwe yese. Izve ndaifunga kuti varoyi vanokwira rusero. Sikune varoyi vanogona kunoroya zvavo vachikwira ndege vari mumafirst class voenda kunoroya. Tisadaro maZimbabweans, tatambura kwenguva yakawanda. Let's not do that. Ngatishandire pamwe chete, nyika yedu ibudirire, vana vedu vaite future. Chii? Chii?